Zvakaoma. Ndokuti baba ndokuseka gai viritai. Mai wekani. Ndiwe ndumama kwanza ndokuseka. Ndaona viritai ndikateka ndibokubayira live video ndafana kuseka. Atega ndibobaya live. Ndawa ndokuseka ndumama kwanza neviritai guys. Ngibuku. Ndumama kwanza serious. Don't go to Facebook. So cool, maybe. Yay! I don't have. Guys, it's you guys. Hey, what? Hey, what guys can? I'm not busy. Hapano. Iji. Usaramba uramba chingobaya. Ukaramba nyera ndizogona kuchibvisa mbira. Usaramba uchingobaya. Hai bodu. Hai uyanondibva pano chibva pano. Chibva. Guys, chinda. It is light up kuti nditsveire. Sring light. Kukaribisa. Hai waribisa ndikwa kutsvaini ni sring light rodi. Urupisa iyi. Shoko you sring light. Uyambisa sring light chakira yo. Haiwa kan. Upisa light nupisa yo chita maring light munomachanisa seko. Hai. Chinoe kushanza mukati kuti kwaka. Hai ropisa iro. Haiwa kachaseka aka. Pisa. Tiseda. It's what? Untoita timuya ha. Better. Leave it like that. Ndandatsva. Hai. Ndandatsva. Guys, masquera say guys. Madmin aripo era pa madmin. Share yoka live try share live ku page rema post. Share live ku page rema post. Sinomona page rema post vangu vachitondibvunza kuti kona imi ma live vachitoti ko ma live achari kumboitwa kupi hatisi kumaona. Guys, ndisherewo ku page reningikiri. And I like that. So thank you very much. Thank you. Ndisherewo ku page rema post. Ndisherewo ku page rema post guys. Ngoshare ku page rema post kuya page rema post kuna vanhu vangachinditi isusu tiri kuma post kuma live achanongonzi ma live ari kuitirwa papi. Ndikati ma live hamusi kumaona. Saka right toda kuti tiseke guys. Ani tinofanira kutanga nekumboseka here. Panapa ka positive vibe panapa. Hanzi wigi yo boy. Haisi boy here. Kwanza haisi boy. Hanzi boy here wigi na maiska. Bozve kuti. Ko miromo chiko. Miromo ndo zvairi wena. Utonovhunza Mwari ndo zvairi. Ndo utonovhunza Jehovah kuti miromo yaita sei. Ndipi cheche. Tune zvakaita. Tambo yangu rurambo cheche. Mira indi kufunga kuti pane kachecha indai mutisa pa dressing table uko. Pane checha iyo yenyuwani yewaitiso kadiki kakuke waitiso. Kanyuwani kana katenga musuno.
Hands the wig is a no, my sister. Wig boss of it. Hands the wig nice. We mind us as you want to wig no, I'm going to wig bo. Me guys, got the pan. Say, I know wig young. Wig boy, guys. Nasa boy, guy, tiripan. Hands I know yes of fit as I want tiripa ground, guys, tiripamba. Hands a wig I eat you. Nenda Sakamoda to the don't fake him so long show. Huh? What should I wear? Why should I wear you in my guys? Tiripamba man near para. Hands in day farida in Nayoko. Wiki manyama msanye pego. Handiti guys got you wait I should. Tiripa dinner panaka quantity and more than what trigger. Musuro what you work on my bands when I Musuro name my bands. Second I go to shake and say I'll keep a dink. Which him so unica my bands. More to quite weak I hit. Shall not see what today guy. Guys. In Tiripa see. What is thing of bonnet? Right, guys, mascara say, guys, mascara say. As a makucha kuno to carne chandu. So rakoro pakuto pisa jakuno unasa. Jukutusha jukuta say juweda actually. Right, mascara say, guys, tawia pana papa tudakuta mvenge. Tudakuta mvenge yedu after nya-ish. Kana ichinge ya pera nditika tuvataita mvenge yedu. Anditi ikapera nya-ish tuvataita mvenge yedu. Anditika hands we guys kuita zvayo vedu chimbomira izvo wiki kana naye vedu wewini chimbosiya izvo wiki manyama timboita zvelive imi siyana ine zvewiki timboti hatite zvokumadoro tichi I hope mune madoro enyu guys mune magarasi enyu edoro toda kuzoita hanzi siyai mabhanzi smell imi ndimuda tondirasa wigi anaka imi ndimuda tonditisasisai mabhanzi ayo guys. Right, toita half life, toita life in a wig, H2 to visa wig to Saradima bands to balance the equation. And you toita a wig, image 2 to visa Saradima bands. And tika, Yegutanga toita wig, H2 toita my bands to balance the equation. And it Melania Brown, Wema wig, your mom's and the men you can do it and the Selena up to it with you. So I will take it to Andy's S so that she can rock it. Okay, right, in why guys toda kuti pinde mumvenge tagarisa ntika we are now back with our mvenge vanhu vachifara the guy ntanga angu neku acknowledge ini ndiri munhu anenge achingovingwa kuserika nevanhu the guy ntanga angu neku acknowledge zvana kune zvana zvauya nasi ndati asi zvaronga zvaita group zvafamba sei kune zvana zvanditi kuseni kuseri kunasi kuseni ku WhatsApp kasi smell ndangodzwa nezvana ndangodzwa nezvana handimona sisi handangodzwa ndichiri kuti rangu kozi zvinozonibva zvimwe mamwe masasta hanimona saka ndongotaiwa ndakunzwai vanangu ndakunzwai vanangu thank you very much ndakuteererai kwanzi nevanangu handidi kuonekwa ndiri kune mamwe malife nevana vabva kumwe kwai hatidi kuonai zvana zvidiki muri kune mamwe malife hatidi hatidi kuti mukomente hatidi okay ndakunzwai bo zvekuti bo right hanzi good timing asino chiding na 8 right chinzwai guys tina mai vatauya navo panapa kune chitunha chiri kuramuwa chiri mumochari handizi kuti vabereki vari kuZimbabwe kana vana vachinge vaya kunoku vakashakira kunoku mukaramwira mwana wenyu kunoku kumochari menge muchiti chigozoguma nekuita sei right nyika dzasiyana manje mukaramwira chitunha kana kuri kuno mukasiya chitunha chikadhambiwa kumochari kunoku chinoitwa pupa burial handika chinovigwa hacho but kune dzimwe nyika hazviiti anditi saka pane nyaya iri pano anditika pane nyaya iri pano hanzigadzirai ghost andiiti ghost never Melinda I don't do ghost anditoiti gwazi ndambiya mulambo kukomenda I don't do ghost zvaramba zvana zvauya hanzi mukomenda hatitodi kuona muchikomenta musapindira nyaya dzamusingazivi what makagona kugagagwadari nevana vako kugagwadari neona kuita kuuya kuWhatsApp kuedwa pagroup ko munokuziva zvokuti zvakanyatsotoronga nezuro kana zvaronga nhasi kuti tinoita group call tova edha ipapo ndikaedhwa ipapo tikapiwa mufananidzo onai nhingi akazodai nhingi ndokwamuri koko kwatidi so siyai musazipinda nyaya dzamusingazivi wati ndaudziwa ndikati okay ndakuhwai vanangu ndangoteerera ukasemunhu mukuru zvongoti aiwa ndakunzwai zvopera hazvo moendera mberi nelife saka I think turi mucomment section iwo kungoappreciate waditi sevana and maybe you need to use personal account. Is personal account namunhu ngosika mati ndiya SIS MELLY chisiri kuda kuonekwa ndiSIS MELLY commenting in
on the other lives or in the other, I don't know. Hanimona chisiri kuda kuonekwa ndisisi Melly vasingadi kutoonekwa saka account personal account yangu ino ndiye inoti sisi Melly saka zvakafanana avadi hanimona avadi kwai mune kufunga kutarisa kuti muinde kuno komenta kwenda kwete kumwe kwama handisi kuti kwakuchikwa kunondibvisa chimiro kumwe kunozodi atiwoziviwo zvazvichingotagwa nevana vangu vachindiudza kuseri kundichipuwa lecture zvekumwe akuiti musakomeka chiro mukakomera chiro chakanaka don't chiro kusa full stop don't ndikati okay saka ndazviwa hey, but that's not fair on you kati vana vangu vataura nai nyasha kana vana vakakutsiura ngagoti kudi vana kana vasiri kuzvifarira handitika ina hangu handituke asi kuti ndinongokomentawo zvinenge handitombotuke kana komenda zvakaipa but opinion yangu iyoyo kuvamwe vana ikoko kutonyora kutoisa h ikoko asina zvanoreva hando zvavasiri kuda ndo zvavasiri kuda izvozvo saka tozvame and that's not fair zvino kana naitigwa video ko nikikirwa group ko ndogodi nayaskana ndodi ndovatuka iri kuti vai pano futsa yake vai pano handizozvigoni kuti ndidaro andichikuti aiwa zveghost hazviti zveghost never zveghost hazviti why they must live kucontroliwa ikoko you have the right to do so asi munofanira kusununguka I think tisivini kuti vana I don't know amen kusakutokomenda saka mili kuavoida kusakomenda kakungogara pano hangu kungo amen tete akusi nyaya yekuti wakomenda chakaipa kana kuti kudii ndavabvunza kuti ndakomenda pakaipa papi zvikanzi no hamuna kumbokomenda pakaipa kutokomendai kutonyora ikoko kutonyora ikoko ndokwatatoya kuti tokuzati hatisi kuda kutonyora ikoko hatidi nokuti munopesera mamiskotwa monzi manga maenda kuside running asi vanga vachitora mavalid points though pane mama mapoints vana ava vanga vachitotaura and I think there were 7 or 8 pane mama mavalid points avanga vachitotaura ipapo zvikanzi muno kumiskotwa kakawanda kachona isusu tichitonyatsoziva tichitoona but kune timu rinenge ragarangomira toti maenda kusaiduku kana kuti mazoenda kusaiduku kana nokuti vanhu vagara nemafungiro avo saka chingosiyana inazvo komenda saka ndangoti amene zviri kuitika ira ndizvizivi ngatimboteerera ngangoti alright iripo ndakunzwai right saka imimi vabe vana vari kunze kwenyika handitika kana mauyawo maindawo kunze kwenyika handiti kana maindawo kunze kwenyika please musakangane vabereki kuvekani yes right musakangane vabereki kumba munyaya tinayo panapa regai muinzwe anomaona regai muinzwe hanzi do you what makes patoipa mwe nomwe atoine opinion yake alright chiregai tipedze iyi nyaya iyi tigozopinda pane iyi yataugwa nevana ava kuti ndikupei hanzi don't be controlled muri munhu mukuru unoziva zvamunoita ndofunga pano ndinenge nda kuzotukwa vanogwadziwa nokuti anomaona point yevana vari kuti munomiskotwa saka munhu akaya achindimiskota akatanga kunditukirira anoona vana ava from what I've seen vane genuine love chaichaiyo vanotorwadziwa vana vadiki vanotondida zvokudaro vanotorwadziwa ndozvandatoona anomaona saka I think ndongana ndikangoenda kungoonawo ukangonyarira uripo urisiwo ameno nokuti kuti vanga vachitaura kuti muno you are misquoted kungesa dot chako nokuti it's you akomenta pane vanhu vanenge vagara vakatongomirira vakatongokumakai they will come papotanga kudai isisino zvatisiri kuda so ndangoti okay right inzwai guys munzwe saka nyaya iri panapa toda kuti hanzi we love you that's why they protect you yes chiregai tiite so mirai tifonere munhu wenyaya auye tigozotaura izvozvi kana tapedza mvengevhenge pamvengevhenge anipo panoitwa ese ese ipapa paipo zvinoregai timbonzwa nyaya musakanganwe kumba please imbonzwai guys nyaya nzwai nyaya hello Hi Smelly. yes dear how are you Ma, I'm fine and you? ndiri right kuri sei Kuri right. right Yeah, me not say. aiwa tiri bhokunoku I hope mwe understand muri kubotswana ende nhasi tauya palive ya live iyi takambenge tafunga kuita kusora nezuro ndikauita bhisi kambofamba famba kadzoka ndaneta saka nhasi tave palive it seems as if
muchingori in position yechitunha chamunongova nacho chamakatakura chamusina rudzi nacho. Saka can you please explain matangiro enyaya sematangiro ayakaita kumadhayadhisi vanyatsa kunzwisisai kuti zviri kufamba sei? Okay, Sis Melly. Inini ndiri kushanda papala pandiri kushanda. Saka munhu uyu ane paairenda handitomuzive ari mupenyu. Saka arwara pamba ipapo landlord vanoti munhu ndo vakazondikonekta. Munhu uyu ane makore mangani? Vakati tinokumbira rubatsiro rwenyu. Ndikati rwei. Zvikanzi ndine munhu anga achirendawo pano arwara ndikamisira kuchipatara chinonzi Marina. Ndamisa kuchipatara akashaya. Saka macharges ari kuramba achikwira kuchipatara. Hama hana kana hama tazama kutsvaka tanetseka tatoisa kufacebook kumapeji. Ndikati ko foni hana zvafoni iripo asi pane number 1 ine +263 anoti aigara achitaura achiti mukadzi wangu anonzi maipi. Ndikati alright ndobva ndataura nemurungu wangu tikabva tati ngatisanganai kupi kuchipatara. Tichinda kuchipatara takatowana already kune bhiri raidodiwa 1000 pula. Ndokubva landlord abhadhara that 1000 pula kuti bhodhi idini isaramba ichichaja. Murungu wangu akati isusu tichakuchengeterai bhodhi mahara storage kusvika mawana chinyi hama dzacho. Hama dzacho kana madziwana dzauya handizovachaji kuti nokuti bhodhi takatora kumarina tozotaurirana. Ndokubva zvaita saizvozvo bhodhi tikatakura ikaiswa papala tikatsvaka hama hapana kumboita week Sis Melly takawana hama dzacho. Taurai takateri. Landlord ndobva atikonekta isu pakuwana hama dzacho through mawaniro atakaita takatora foni ya Shadrack iyeyo wakashaya. Tikawana muine namba yakanzi myp +263. Then ndakatokutanga ndakavafonera myp. Ndikumbira kutaura nemi. Ndobva vati handina airtime. Ndobva ndavatengera airtime ye$5. Ndobva ndataura navo. Munozivawo munhu anonzi Shadrack. Zvikanzi pane munhu akatombofonera achiti Shadrack akashaya ndinomuziva. Ndikati tikumbirawo rubatsiro. Toda kuziva hama dzake asi iye aiti myp ndi mukadzi wavo. Ndobva vapindura vakati ini munhu uyu takarambana kudhara is more than 10 years. Ndakatoroorwawo kumwe. Ndikati alright. Chingobatsirika. Myp vaya vakabva vati kana mukaenda kukwekwe panonzi pahandasi mukabvunza vekwamaposa muchawana hama yavo. Ndobva ndati kwa imi mamunambokurira kumusha kwacho. Myp vakati ini ndakasangana maprice tikangopana mwana munhu akangoenda. Ndikati alright. Ndokubva ndataura nevandozivawo mapurisa ari kuZimbabwe. 1 muCID anoshandira kuPlumtree border. 1 mupurisa ari kushandira kuBuchwa police. 1 mupurisa anoshanda mukwekwe vari 3. Ndobva ndati tokumbira mutibatsire. Ndobva vabatsirawo zvechokwadi. Pabatsira vakabva vafonerawo myp vakati aiwa myp ngabudise information. Ndobva vamufonera vachirekota. Ndobva vanditumira that record. Myp akati ndiri kurwara ndichaita plan. Kuzomufonera inanga achindibloka foni haichapindi. Mapurisa foni haichapindi. Kuzosvikira 1 mupurisa wokukwekwe akazosumuka akati chirega ndimboona nditi ndiri kufambira side rekoko ndiende. Akaenda kuya kunonzi kuhandasi. Kuhandasi kwacho vakati aiwa family iyi iri kuMelrose. Ndokubva aenda futi. Aenda ndokunotsvaka ndokusangana akati ndasanganawo navamwe mai pamashops. Ndokubvunza kuti vanhu vekwamaposa moaziya zvikanzi hongu. Ndobva avaratidza picture yani yaShadrack zvikanzi munhu itomuziva mwana wamai Shadrack mukomana firstborn asi hatisi kutozwa kuti ari kupi. Ndokubva vaenda kuya kumusha kuya pana mai vacho. Hanzi tasvika nomupurisa uya ndokutaura namai. Mai vakati mwana wangu is more than 15 years. Handisi kuzwa kuti ari kupi. Ndobva vati aiwa information tatiwanani neanonzi myp. Zvikanzi kweye myp wacho uri kupi. Ndobva vati mai vachanzi vakati myp tiri kutomutsvaka. Nokuti pane nhau dzakaitika pano kusvika mwana wedu angobva pano. Alright. Mupurisa ndobva audza nyaya akati aiwa nhau iri kwendeye kuti Shadrack akafaya ari kuBotswana. Vanhu vari kutsvaka hama dzavo. Hanzi mai vaenda kubva vafenda. Vafenda vakazomuka papaya. Hanzi mupurisa akati alright sezvo information yadai nhamba idzi pane vanhu vakagara nebhodhi kala iyi then landlord paigara nhamba idzi. Ndobva vati alright isu kuno ndobva vatidini vati tirega ndivo mai vacho havana foni. Ndobva tirega ndikupei foni nhamba yaneighbor wangu
ndokonekta navo ndobva tapuwa nhamba yeneiba kana tichitaura namai vacho kutofonera mai vapa next door. Saka zvadaro kudaro takonekta paya ndokubva pawanikwa vamwe mai hanzvadzi yababa vaShadrack yokushaya ndo yakazotiudza vatete vakati aiwa nyaya iripo ndeyekuti Shadrack makuru akaita akakura kwamadzisekuru mai vari kwamadzisekuru kumusha kwavo asi kwavakanga vakaroorwa kumasvingo ndobva vachitipa zvenhamba dzevanhu vokumasvingo hanzvadzi yaya vatete vakati asi baba vake vakashaya kumozambiki vakavigwa kumozambiki vekumasvingo vaendobva takomuniketa navo vekumasvingo vamwe vari kuSouth Africa vanonzi vekwamavende vari kusavana mazita handizwisisi mene ngataura mazita awe taurai because haisi nyaya yekubika kai inyaya yechokwadi kuti tingoigadzirisa. umwe anonzi Samson Mavende namba avo vose ndinawo miraimi Sam Mavende naini paFacebook apa pana blogger ronzi Sam Mavende Samson Mavende antika anogona kuisa Sam kashortcut Sam Mavende kandosiona mucomment section umu kandosiona stari mucomment section kana blogger asi ndoriziva stari kuti Sam Mavende alright enderai mberi. umwe futi anonzi Sona Mavende saka vekuSouth Africa ndobva vavhura gurupu ravo ndokubva vati edha vakati nyaya iripo ndeyekuti isusu vekuSouth Africa takuita macontributions tione kuuye munhu 1 kuti itorwe iende kuZimbabwe tikati maronga zvakanaka pasina nguva taona varamba vakanyarara ndobva ndaenda go back ndachipuwa zvedzimwe nhamba zvikaitaurai nasekuru vaShadrack vanonzi Chitova vari kuZimbabwe ko imi zvamamati zvikanzi isu tava pakamanikana manje kumadzisekuru kuvari kuti Shadrack akakudzwa kumasekuru ende ifirst born mai vakamuita ari 1 kuna baba vake ndokubva vazoita vamwe vana kwavariko ndobva vakura ari pamba pamadzisekuru saka madzisekuru ava kuti imimi muri kuti moda kutakura Shadrack baba amai ndiyo baba vake vanga vasina kuroora ndochokutanga chechipiri Shadrack akati puma uroi pano pamusha tiri kana kuona bhodhi yake pano saka dzake chezedzo kwa baba zakati isusu tava nowe ndobva vangonyarara then ndobva ndazotaura nasisi vacho sisi muri kurongei sisi vakati indiri mwana mudiki pazviri right sisi sisi vanotori follower yepano because pandakangovaisira message yakabva kuti sisi meli makati kwakanaka here ndikati unondiziva zvikanzi ndotofollowai vari pano ende sisi zvakazoitika pose pandaitaura navo apa indikaudza kuti inini pano takaita help yokukubatsirai pano papala handina pala inombotsvana ndotoshanda but the way yamakuita makundiomesera murungu pose apa kubva pakatogwa kuti anga asingambotauri achiti kusvika murungu musi ndakafarawo musi wandakaona hama dzacho kana landlord akafara akandifonera ndikati alright ndikabva ndaudzawo murungu ati makurukota hama dzaShadrack zadi tadziwana akati that's it vari kurongei ndovana muti vachitoda kuzotora bhodhi zvikanzi even macharges hatizoita akawandisa because zvakaoma ndova ndatomuudza kuti kumusha vari kuti it's 15 years asina mboya kuZimbabwe paanga achirenda apa agarapo for 10 years saka ndobva sisi vacho nani ndataura navo sisi vakazondipindura marimwe zuro sisi meri kusvika ndakukonektai vose vavanga vasingachandipinduri vanyarara sisi ndokundipindura marimwe zuro ndobvakati ndiri mwana mudiki zvinhu zvaakutonetseka vanhu vakuru ndikati wara tichitipewo nhamba dzavanhu vakuru vacho vari tikuomesa musoro nditaure navo havana kuda kundipa nhamba suro ndobva vanditangai vakaisa audio zvikanzi ini kuda kubatsira ndiri kubatsira but passport yangu yakaexpire ndisisa ndobva ndavati nyaya yekuexpire ndikabva ndati ndisisava ndikati aiwa nyaya yekuexpire kwepassport haisi nyaya because ndobva ndatoya paexample ndikati tine umwe bhodhi yatakambochengeta futi pano tichitsvaka hama tikadziwana saizvozvo zvaitika mai vanga variko vasina passport zvachose but we do what we do mazimbabweans ari munombotsvana ari kutokweni kana vachitozviziva vachizvinzwa ipapa palive vakaita macontributions vakakwidza mai kuvajambisa vakauya vakaviga mwana wavo munombotsvana ndikavarondedzera sisi vacho kuti bhodhi iyi yaShadrack wenyu ikai
haisiyo yatanga kuti idai. Pane umwe wakatovigwa but mai vakatojambiswa vanhu mazimbabwenzi akabatana kutokweni akaita macontribution akakwidza vakauya vakadii vakaviga mwana wavo vakadzokera tikavakwidza futi. Saka imimi kana muri serious, if you want kuti muye muvige sisi venyu kana kuti muvatakure, haisi nyaya yokuti munoti hanzi passport. We can do kucreate a group munombotsvana kuti vanhu ngavabatsire chinyi. Vanhu vanobatsira ane 5 plan 10 pula ane 5 plan 10 pula. Ndova ndatovati I can do kuti even murungu wangu ndotaura naye tokukwidza ibhazi obhadhara mari because murungu wangu hakuzi kutanga. Kune vamwe iyeyuyu wakazovigwa munomu mari yaidiwa kuchipatara yaiva 1.6 murungu wangu akatopamba out that money akabhadhara tikabvisa board because macharges anga unyanyisa kuwanda. Ndiva ndatovaudza sisi vacho ndikati inini murungu wangu anobatsira juno kuda kunde I'm a foreigner, I'm Zimbabwean, ndichibatsirana chi otozoona kuti mamwe masituations anotaura kuti indakamboraramira kunze kwenyika nditoona masituations akadai anorwadza anenge achibatsira. Saka mukubatsira ngatidai sisi vacho vakati I'll come back to you. Nezuro ndobva ndatora land basa ndobva ndavafonera because paairtime sisi Melly ndahanzwa ndinonga ndakambokudzai kuti ndaichingosifona vamwe havasi paapp vamwe vari paapp vanoverenga kuti kablue havapinduri. Ende zvino vava kuti system yekuti vakangona number plus 267 havadairi. Ndokubva ndazofona neland nezuro kuna sisi vacho straight ndikati saka imi apa masvika pakuramba kuchitipa nhamba dzaiva munoti vakuru. Zvanzaiva nhau inongori kuti kuna namadzisekuru vedu vari kuti angasina kuroora baba vake saka vakomesera kuna nababa yokwababa vari kuda kubatsira asi vatoregedza nokuda kwenhau iyoyo. Whereas baba vacho vakafirawo Mozambique vakavigwa Mozambique iko kwanza ameno makore api ndozvatotaura sisi. Sisi ndobva nditi futi imwe issue akanditi imwe issue Shadrack ari kushandisa maposa inini ndiri kushandisa mavende ndikasumuka uya ikoko zvinofamba here. Ndikati imimi how do you know kuti Shadrack ari kushandisa maposa landlord ari kuti ndakasecha mumba zvese hamuna kana chitupa kana passport hana chainacho hapana chiripo. Vekwavasekuru ndobva vazopindura kuna landlord zvikanzi hanzi vigai ikoko kamaviga tumira hembe dzake nefu motora fupa gova motumira vanotumigwa nani matumira nani landlord zvakazodara kati sakaenda kuomeserwa pakuti kuita sei. Anyways ipa futi landlord haziya ari kutonyaya kumira vana valandlord landlord wakura sisi Melly akura landlord vana valandlord ndo vari kutofamba nezuro akatouya ndakatomufona ndikati shamwari chimbouya kuno kupala ofesani nemurungu ati ari kuda kukuona zvikanzi kwakanaka ndikati aiwa no is not an issue yakashata uya akauya akasvika murungu asati asvika ndikamufonera ndikati uya uya paigaraji Shadrack ari pano vakataura naye murungu akati chitiudzaiwo what's way forward nebhodhi iyi yagarisa pano zvino kana hama dzodai dzosairana isu toita sei tachikubatsira nemwe makabatsira. Ndokubva ati ininiwo ndapererwawo regai timbouya ona kuti zvazvida kuita sisizvo vari kuti timboita live kuna ana Simeli kuda tingaona vangatipawo muono tionesane. Nezuro Simeli ndobva ndakondektawo futi ndakatofonera veGreat Hope Mr. Munetsi ndichivabvunza kuti masituations akadai mumbosangana nawo here anofamba sei. Vakati Botswana and South Africa they are different. The laws in Botswana they are very tough. In South Africa are very light. Zvinoita but Botswana marules ekubotswana nemitemo yavo zvakatoma ndikatende zvakatoma zvechokwadi zvokuti izvezvi zvika nhasi mwana walandlord andifonera kuma12 ndikabva ndamuti ndiri busy nandiri busy mafridays wa busy mamuchisuka mabhodhi handisi ini ndanditori nefoni pane umwe pareception ndianowanzodaira mafoni zangu kana ndiri kumoshari ndiri busy ndiatodaira ndobva atondiuya akanditi the somebody anodataura newe ndikati mudzi kuti ndiri busy ndiyani yakanyorwa nzani ndobva ndiudza ndikati aiwa mudzi kuti ngasiye message saka azondiudza akati asiya message afona akasiya message akati vedu weka nhau iyi zvayaoma ndezvekudai wongu we need to go and report kupolisa yekubotswana payadhi pedu pana maroja vana mapepa mubotswana mutemo kana one roja ngaave nezvakakwana. Saka zvino hazvizopariri vamwe here landlord ari kuti ndikanoripota munhu yanga asina kana bepa ndagara naye 10 years futi zvakuomera futi landlord zvakuomerawo futi maroja ari kugara ipapo iishu yaoma kuita sei ndobva ndamuti okay hold on
ndimboona zvandiri kuita kuti zvichazofamba sei. Ende that issue futi murungu wangu nhasi paauya azouya kune mabhodhisi anga achibuda azouya kuma past 4-5 ndobva ndagara pasi naye ndobva ndamuudza kuti issue iyo wakati ava vachinda kupolisi zvinhu zvakamira zvakadai ndobva ati ende zvakaoma for sure munombotsva namutemo ndozvairi because mutsvana uyo andipana ndozviziva. Ndikati alright saka toita sei because apa isusu atichaziva hama dzacho hadzisi kutipindura dzakutibhuloka dzakudini ivo maipi vacho vakabva vatoti zizizizi apa maipi vacho hama dzacho taura tiri kutomutsvaka because ndiye akakonzeresa kuti mwana wedu angotatarika nenyika. Maipi vacho votaurawo kuti inini ndakarambana naye 10 years back ndakatoroorwa samuwa ndikafa 2 naudzi munhu wakangondipawo vana akaenda. Maipi vari kuti ndine vana 2 naShadrack yanga yakura zvakadini ini pamakore handizvo ana kana chitupa SIS MELLY but with the face munhu akura zvokuita kuma 50 40 60 50 asvike SIS MELLY saka kuma 40 50 asvike kuma 40s 50 asvike SIS MELLY but manje lendoti vacho nendo zvavakadero vakati kana imo mumba macho mairenta anzi anga akusheya nomwe mukomana hanzi waita zvokuvaka chake chainguva chokungodla mari yake achienda asi ini parendi yangu hanzi aiwa hawaindibhadhara zvakanaka. Kwai saka chero imo mumba macho kuti nhasi titi tinotengesa kana TV kana chinyi dasoya kuona kuti mari 1000 yekumari yandini akabhadhara hapana kana 1 chinotengeseka. Ende lendoti ndo vakanyoresa kuchipatara next of kin wavo saka lendoti anga ati issue iyi ivo zvavari kudai hama dzacho vachiti mutupo kwauya one relative yacho nandiona toita inini ndikuera maposa muzezuru lendoti ndinoera maposa Shadrack anoera maposa ndaikwanisa kuvamira kuti togadzira mapepa but inini handingaiti ndiri mutorwa kubhosana kupisi vanhu kola hello ndiri kunzwa here hakupiswi vanhu bhosana here aiwa havachapise chero munhunhumbu vanotoweya makeji okudza aya kuti pisai aya musapisa havachapise kubotswana. Tinotori nemunhu munhu akaita miscarriage yenhumbu 4 months 3 days back eZimbabwe takatonoviga kumakuva munheye anotoitirwa death certificate iri nhumbu yatobva havachapisa right that yokupisa vakaikanzula kudhara vane makegs emnhubu nakatobva nhumbu avanopisa iye munhu akaine 4 months mari mwezure yawo havachapisa. handi muri kudzidza kavasikana handi muri kunzwa kuti zvakakosha kuti kana muchinge mafamba mukaita 15 years but be in touch nehama kumusha get in touch nehama dzenyu kana muchigara pamba pekuloja pamunogara please make sure kuti landlord pamba unoloja ane next of kin ako kana 3 chaiwo ndo yamukoma shadhiya ishi yekuti hakuna unoziva vanongobrashadi kwavanogara hakuna kwavanozikamwa kupi kwavano vainzi ndimukoma shadhiro yayo takaviganzani vainzi anomukoma edi hakuna kwavanozikamwa kwavanogara hakuna kwavanozikamwa vanobva landlord wako just give him or her 3 numbers next of kin 1 2 please wana vamwe vanotaura navo veukama kumusha chero sina kuvatumira mari makadii aiwa ndiri mupenyu kuno kuri sei kumusha vari sei vamwe wonyarara hako handi mwedzi unoya futi makadii zvenyu kuri sei kumusha iwa kunozva wanditika musainya kudyiwa nenyika kubva makangano kamakabva chiona iko zvine chachitunha chakungotambura vekumusha varamwa vana sekuru vari kuti baba vake mwana uyu hana kuroora baba vakewo vari kuye vakafirawo mozambiki vasarawo dzingoriwo hama dzotakura mutoro 1 hama dzinowanepi mari yekunobhadharira pamwe vanga vasikatowirirani newakafa wacho baba vashadhuyu vanowanepi mari anoda kusumudza mari yake kunobhadhara kune vanhu ava nenyaya shadhi ndiani ndosaka vakutiviga ikoko sekuru ava kuti hatidi kumona mumusha medu nokuti akasiya ati kumauroi kana muchiinda kune dzimwe nyika dzekunze dzidzai handi muri kunzwa musasiye mapisa musha nokuti mangwana hazvisikamwe chero une life yakanaka sei chero wagara chero wogona chirudzi zvakaita sezvokuti hausumbi nepolisi handika usasiye waparadza kwawabva nokuti one day you never unoda kuzodzokera chero uri mupenyu chero wachitunha ichi mambo chirove ivo landlord patakanotora kumarina pakambotinetsei zvinhu
landlord vakati ini pachivanhu vanhu vanombowanzo kuti hanzi popotai muchirova kumarina ipapo kuchipatara takambotinetsei zvakatombotinetsei machajizi vachidiwa kubhadharwa vakatomboti pakatombonetsa kadhi rake chero rikatomboshayikwa pachipatara saka landlord ndo pavaitaura vakati vanhu vanombotipopota tukira chichichi vakati ndakuenda ndikukumbire umochari kwacho nani abuditswe ndipopote kudii vakaenda vakaita zvavakaita vakapopota vakadini vakati uyu ndimaposa ini maposa apa hapana waiziva kutoti maposa emutiko kwasekuru ari kushandisa akazozviziva tabatachi hama dzacho ndokubva landlord nyaya yatovaomera kudaro ndopandakazotukira landlord okay chiri kunetsa chii zvikanzi vari kunetsa panyaya yekuti kubhadhara mari iri kushota ini ndine 800 pari kudiwa 1000 then kati chichi isu apa nemota tatovako tanosangana nawo kumarina kwacho ndo pandakati alright let me connect nani nemurungu wangu ndobva ndamufonera ndikati nawe iripo ndeyekuti vari kurambirwa kuti bhodhi ichibuda apa vakabata 800 apa macharges ari kuramba achidini achikwira then ndobva taenda kuregistration ndobva ndanotaura ishu yachingati munhu uyu amuri kuomesera uyu aizi hamai munhu uyu ndilandlord kuda kutobatsirawo saka zvamuri kuomesera izoti muri kuomeserei isusu kutongorwa kuti wabatsira kuti bhodhi ibve pano vachaisa sawanda wekuri akati mari yekumochari haifi yakatomboya mochari fee iri hafu 3 days dzafira muno 1000 ndobva ndandodi saka murungu akazoti alright iwewe wafamba nekeshi ndikati handina but makadhi ndinawo ndine mari akati alright chiswaipa 200 yako ndouya ndichikupa ndopa ndakatoswaipa ndikatopa ndatopa apa taenda kupala landlord paakazosvika akati ndine imwe mari yanina kuma ndiri kukuomeserai kuti mochengeta mobvisa zve 200 yenyu pamurungu wangu akatoti kana vakupala undifone ndobva ndafona akataura naye akati don't worry ndati 200 ndobva ivo landlord vati zvokuzokuomeserai hatidi iye zvino tiri kutsvaga hama moshandisa zvemari yenyu saka landlord akazoti ndipei madetails ndokwanisa kuzosenda mari akazoisenda 200 yaye but kumarina kwacho zvazvatonetsa akatopopota kadhi chairo rechipatara rashati wacho aifunga kuti pamwe pakanyorwa kana passport namba kana id namba pataitsvaka hama dzacho tikadzokera kumarina kuti kadhi vakati kadhi kuti tikupei hatikupii bcause death certificate kuti atora chatora nekadhi kunotori nefe medication yaipiwa achirwara ari muchipatara panotori nemari inotodiwa bhalanzi ainzwei shadhi kugwara kwake shadhi ivo vanotaura landlord vanoti shadhi akamborwara hanzi zvokurwara zviya last year hanzi tikaita macontribution hanzotoona ichifamba kuti munhu ari kurwara hanzi tikaita macontributions ivo vemugari vanoziva vakatarisa light kunonzi kulitumadumao ndo area yaigara kumukodisani kulitumadumao vakaita macontributions hanzi tikareisa mari hanzi ikaita 1.8 hanzi ikati shati kwira bhazi uinde kumusha hanzi takaramba kati handi ndine mari shoma yakadai hanzi vanhu vakati iwe takubatsirawo deni hanzi akaramba hana kukwira ndo vaita hanzi zviri nani kuda akaenda mumaprivate akadi ndokuita zviri nani hanzi ezvino ndo paakazorora zvokusimbira zvokuti hanzi ega akatoti kuna landlord ndiendesei kuchipatara ndazosvika pakurwara ndokubva vamuendesa paclinic hanzi tichingosvika paclinic achibva hanzi kumarina achibva aiswa kumarina achingonosvika kumarina kuya akagara 1 week hanzi pataizama kuti taura hama hanzi anga asingadongoti mukadzi wangu anonzi maipi mukadzi wangu anonzi maipi kwekuzobatsirira ende zvirume izvi kwekuzobatsirira kuna x pamwe izvo zvichikatotsvaka maipi ava tikadai nzonzwa nyaya pamwe akatsvinyira maipi wakuda kufa needzi dzako wakuti kwai maipi mukadzi wangu ndi maipi mune 11 years mune 10 years makasiyana zvirume izvi amen chakuti kwai mukadzi wangu ndi maipi 10 years pa 10 years 15 years okwarubhoswana wangwachimofonera maipi vacho wangwachiza kufonera mai vako wotakutika mukadzi wangu wakadi kuti mai vangu vari pakati mai tasingatombozoti mai vapenyu isu bcause mai anambogari pakatosvuda mai vakafa then kune umwe anonzi rovesai nditete hanzvadzi yababa vacho mafone numbers avo esend nawo SIS MELLY rovesai uyu hazi paapo kana kudii but ndaita zvokutokola ndakatokola nezuro ndo pandakatozotaura futi naye masikati ndikati isu stage yatasvika takuita live Facebook naSIS MELLY because tasvika pakuzama tatadza takonewawo tazama kukubatsirai ndikatovaudza tete wacho kuti zvinhu izvo zvototi zvichazosvika pakutondidzivisa basa nokuti kutarisa chokwadi handizoti muri kuomesera ani kana ani tete vashona ndo pavakati ko vari kusouth vari kuti kudii vakundibvunza inini manje hanzi vana Samson Mavende nana Sona
vari kuti kudii. Ndikati that's not my issue kuti nditi vari kuti kudii. Imimi taurai navo munzoti vari kuti kudii. Landlord masvika pakumuomesera nevana valandlord masvika pakuvaomesera. Right. Ndokubva vangonyarara. Right, saka guys inzwai zvatoda kuita panapa toda kuti tifonere hama idzi nokuti apa chakaita kuti landlord uyu kupala uku vatore munhu uyu muzimba Shadrack uyu inyaya yemukadzi ushu mumwe wedu ushu nenyaya yekuti iye anoshanda papala ipapa ari motivation ipapo handiti saka ari motivation ipapo anzwa nyaya iyi aapproachwa nemazimbabwenziwo ndopakataura nabosi wake saka now isusuka zvatakuda kuti takuita kuti tibatsire uyu nokuti haana kukanganisa akaita mwoyo wakanaka kuti mwana wokumusha mumwe wangu wokumusha iyanzvadze kumusha rega nditaugwe naye nditaure naye kuti auye mumuchari medu nokuti chipatara changa chadosvika ku1000 ichi bhiri richingokwira pula ino yakazobhadwa naLD. Ndikukumbira vanenge vane airtime guys muise pa 0764 paya tikwanise kufonera kumusha nokuti apa tiri kufona kuZimbabwe tifonere vana baba ava tikwanise kuti titaure navo tivaconvince paitwe plan nokuti vekuBotswana muri kunzwa kuti vari kuti hatina problem yekuti kwavanogara vakwanise kuti vaite kanzatu paite hama 1 inouya kana achivigwa ikoko munhu 1 ouya ozodirecta funeral ari paground vanomukwidza handika vomukwidza futi kudzokera vomupa futi accommodation anongogara vanga uchigara kashandikawo haisi nyaya saka vanhu vekuBotswana vakatorongeka vanimaona vakarongeka chandiri kukumbira inini kwamuri right now imimi ingori airtime kuti vane airtime vanokwanisa please kandikandirowe airtime panhamba dzangu dzamunoziva dzaidze 064 tikwanise kufona kumusha nokuti ilandline andimaona kutofona direct line nokuti paairtime vanhu havagari varipo ende ndikuona soti kutofonera musikana uyu wepano uchu mwana uchu anongotaura kuti ndiri mwana mudiki pazvinhu zvave nani kuti katatoona airtime ka tichingoti njoo ikoko kuna nasekura nokuti ndo vari kuomesa plani yese kana paina sekuru vanogona kuviga here apapa munava kubuya ndiana munava kusimuka cheche ndiana kodzeve kuri vari kuto South Africa havasi madzikoma ake vari South Africa iye kwababa vake anzi anga ari first born vari kuSouth Africa vaningina vana vababa ndo vanga vanoviga ivavo vanoviga manje saka zvingatifoneri vari muno muSA vanoviga kana vari vaningina vari muno muSA zvingatotita easy vanoviga ndipe namba dzevaningina vari muno muSA tichitoconvinza ivo vanoviga ndibhudhi vavo ndibaba vanoviga ina ndikavigi munin'ina wanga ndivigira anondiviga idze kuSouth sofa namba ndinasi batai sisi vacho ari kuZimbabwe uyu anonzi Sona Maavendi. Alright guys ndokumbira kuti munhingirire mukande airtime vanayo tiwane kufonera nyaya idzi kuZimbabwe takuitira umwe wedu uyu chete ende chimwe dzidzo chandaona apa chimwe dzidzo chandoda kukudzai apa chitoripo hani muri kuona mapiritsi anyadzisi kumwa mazviwa mapiritsi anyadzisi kumwa imi vanhu vanoti kana mukamwa mapiritsi mukaona kuti masimba mubva masiya mapiritsi munenge maudzora kuti musiye mapiritsi muri vana dokta here inoda kumbotaurwa nyaya iyi munenge muri vazhinji kunotozoisite kunzi akambogwara akambogwara akazorikavha akazogwara akazofa zvichireva kuti kana vese zvamazana achimbodi kuramba taviga mpinyi chinoita kuti umbogwara ugozosimba ugozogwara unombogwara usati wamwa mapiritsi wonombowa mapiritsi akuti umwe wosimba handi wozosiya mapiritsi aya futi wobva wafa andimaona dungirai mapiritsi enyu zvakanaka kumwa mapiritsi ndo pane utano hwako handika mirai ndikuudzei kuita HIV it's not the end of the world hazvinyadzi mazana hazvichatyise kune vaimbi vekune dzimwe nyika yepamusoro maprezidendi ari kurarama nechirwere ichi madoctors ari kurarama nechirwere ichi kune vamwe vakararama nechirwere ichi ma25 years ma30 40 years vararama nechirwere ichi as long as you're taking your medication zvakanaka unongorarama uchienda problem yenyu munotya vanhu munonyara vanhu kuti vanhu vanozonditi kwai ndakachimwa mapiritsi and whose life is that pamwe munhu ari kutokuseka ari kumwira muchikona mapiritsi take your medication handi muri kuzvinzwa take your medication hanzi regai nditore angu ndimwe imwe mapiritsi kamapiritsi ako zvimwire munin'ina tora mapiritsi ako utomwa izvozvi kana uchitofa utomwa izvozvi inwa 90 chokwadi uri right chido 95% or 90% yevanhu kunze uku vari kurwara nechirwere ichochi chimwe chete ichi chirwere ichi hachina munhu akachiaplya guys hachina munhu akachikumbira hachikumbirwi hakuna munhu anoti inini ndochida ngachiuye pano
chinouya uchifunga kuti wakangwara, chinouya usina kuchitsvaga, usina kuhura, hachisi chemahure chete. Mazvinzwa? Nokuti ndinoziva kuti vanhu vane stigma when it comes to HIV. Wakanoapply pakati hachiapplyigwi. Ndosachona kuti vana vari kutsvagwa nacho, mwana an innocent soul asina chaanoziva anogona kuzvarwa nacho otokura kuita mukomana murume mukuru. Antimazviona achikutora treatment agotosvika pakutororawo. Antimaona agotoita mhuri yake. Hachiurayi. Chinouraya imentality yekuti vanhu vachandiseka. Chinouraya imentality yekuti pilisi harimwiwi. Chinouraya imentality yekuti kwai ndakamwa ndatifutei iko zvino saka ndaakusiya nokuti handiri kuti iko zvino ndakora handasimba. Ndo zvinouraya. Take your tablets guys. Hamufambi makabata chigaba kudai muchimama chimwa chigaba. Hati unomama uri wega kumba kwako. Hati unomama uri wega. Imwe mapirizi enyu please vanhu. Ukatouya pano chiti ndine cancer ndopatingarwadziwa kuti yewe kani doctor ari kuti uri pastage hani. Zvonai Mwari tinogona kutotana nekuseri kuti veriwe ngatichingomусесedzai kuti nguva ikwane. Nokuti tinoziva kuti cancer kazhinji kachona vazhinji vanogona kurarama nechemotherapy. Tipenda kuti wabatwa wave pastage ipi cancer. Ukabatwa kuti wave paadvanced stage handika kana chemotherapy inenge isingasashandi. Makudhara doctor aitokuudza kuti you are only left with 3 months or less than 3 months to live. But mazone nekuda kwe-advanced technology haveko nema-advanced medication haveko vamwe vakutogona kutorarama futi. Kudhara weiona munhu achidonha vhudzi rine cancer mazone hazvichaitiki. Vamwe vari kutongoibhita. Some are beating this cancer. Anomaona. But ini nangu nhasi cheko ndikaicancer ndiyo handingarohwa nehana kuti machances ekuti uburitse uibhite kana kuti usaibhite techingoti ari 50-50. Saka ndingangozvidza kuti asi ndinowira uku. Handimaona. Asi ndinowira uku ku50 yevanhu vasingararami. Asi ndinowira ku50 yevanhu vanorarama. Hazvizikamwa. Handimazviona. Saka please take your medication. Tikada kunyazozvitsvaga mazana hazvivi ukanga wakomboi munhu ambogwarawo simba wogwara kafa ipiritsi. Wasiya mapiritsi. Wasiya. Kana vari kuBotswana vari kuona naBotswana vanenge vaita zvimagirlfriend. Muri muSouth Africa munomu munenge maita zvimagirlfriend nezvimaboyfriend. Saka zvimaboyfriend zvinosingadi kuti uzvionekwe kuti uri kumwa chigaba chako chemapiritsi. Mapiritsi aya. Uri kumwa chigaba chako chemapiritsi. Saka uri kuonekwa kuti kumwa chigaba chemapiritsi. Saka boyfriend ikauya kusleep night inonzi chikusleep over. Kwamunenge muita masleep over kuya chigaba ichi chinombovigwa apa. Handika muri kumbofara kana iri long weekend kutarwa 4 days kusina kumwiwa nokuti chikomba chiripo unomamwa sei. Saka anenge akavigwa ombojambiwa. Haviri kuti anojambiwa here. Musajambe mapiritsi. Mazvinzwa. Musajambe mapiritsi. Imwai mapiritsi enyu please as a belief. Forget about people vana gompa ravanokuisa rekuviga munhu kana genda kana denga ravanokuisa. It's your life. Do what is best for your life. Drink your pills. Ani muri kuona drink your pills. Saka ndozvimwe zvikuchapedza vana nguva munofamba muchienda kana maenda kumasleep over kuvakadzi kumagirlfriends engati kuzviboyfriends fambai nechigaba chenyu muudze vakomana chenyu I'm drinking this. This is what I'm drinking. Ndiri kumwa. Handiwana kana chikuda anokuaccept wakadaro. Otherwise uzhinji hutoripoka unogona kuti kune guchitomwawo. Unenge uchitomwawo negweseri kuwandirana. Toda kumboitaura itopic itori nei Sandra. Alright, ndichakutsvagira. Chauya naro, ndichakutsvagira ndoya naro. Zvakaoma. Andimaona. Saka alright guys. Tichataura musino kuti chokwadi anzi njere shoma dzakauraya vatenzi nebasa. Sometimes tinoshaya njere especially isuku maZimbabweans. Mukaona tichiudzana zvimwe zvinhu zvisina nebasa rose so unondoshamisa kuti zviri kufamba sei. Andimaona. We need education on that one. Anditika we need education on that one. Andimaona. Tatelicious muzive kutanga aidzidzisa vanhu nezveHIV. Zvokumira dzidzisa chaiko. Akazirika mazabati vanhu vakaboteerera Tatelicious kubva kudhara. Aito yanga iri content yakachitanga. Aitaura zveHIV ende vanhu vakawanda vakadzidza. Vanhu vakawanda vainyara vakataka kubuda pachena. Abuda pachena Tatelicious. Andi muri kuona. Saka musanyare guys, ilife yako. Hachinya pilisi harimbonyadzisi. Handimanzwa. Sugar diabetes vanhu vakawanda vasina kugwara nechigwere cheHIV vakadonha pasi vakafa. Andimaona vakafa vamwe vakarohwa nemotikari zvinouraya zvakawanda vamwe vakangodonha vakafa vakasiya vanhu veHIV vachifamba. Saka kufa ndekwaMwari. Ani mukunzwa asi mapirizi akuramisa vanhu aripo. Drink your medication. Right. Saka pane vaisawo here ndiri kutaura ndichitaura kuti ndimirire vanhu kusawo airtime. Aripo here akanda airtime guys tibatsire umwe wedu.
ari kwera kanda airtime dia zvandakuteta kanda kutombokuburutsa upinda mucomment section ka ndione kuti ndipa pakando so that ndikwanise kufona saka namba dzandiri kufona ndidzana sekuru anditi ndiwa ndiri kufonera kapa pane dzasekuru angu chitova then pane dzatete okay hanzvadzi yababa vake hanzvadzi yababa vake ndo yakanzi kuomesa musekuru manje aiwa apa takuda munhu wani anongoti ndakusimuka mari sizvo vatinowanika anoti ndakuuya ndoviga inini ari capable of kuviga ndiani watingafonera madi kufonera iyeyu tete vacho hanzvadzi yababa vacho kana sisi vacho tete vacho vanonzani vanonzi rovesai tete raindindipapa rovesai okay Shadrack rovesai then sisi vacho ndo vanga vachiti kwai passport yakaexpire ndiye okay asi pano here alright chidona ndimbotraya ndimbotanga nasisi then ndozoenda kumunin'ina alright let's try sisi panoti vari pawhatsapp nachitaurana pawhatsapp let's try here on whatsapp before 12 thank you my makeke sisi havasi online meaning to say kuti akutofa ngoti uzofona direct ndimbotonyora manamba pasi ndinesunga ndingoseva dzimwe namba mufoni wangu tofonera wedu uyu I think ticonvince wedu uyu kuti auya avige budish tori nani I think that's better guys isawo airtime tifonere kuZimbabwe pana isa airtime here ndatumira airtime thank you my sister pana ndatumira airtime okay one again do ndatumira mari wesa mari 29 rand inofona here Zimbabwe 29 rand inorova here kuZimbabwe guys ndokumbira munhu anogona kutisira airtime even kana ye 50 rand or so aka plus ye 29 yaiswa inogona kufana 29 tinogona ngoti hello yobva yatokata yobva yatodona right so guys ari kwere please Vodacom airtime ndokumbira mukande airtime tifone kuZimbabwe toda kupinda mvenge guys ani nasi Friday woza Friday anti muri pano mune kwabuda kuenda here guys nasi ndikuchengetai pano nasi ndoda kuchengetai pano pane angatisirawo here airtime Nima pane munhu aisa imwe rikaitwa let's try to call this one plus 263 Swangile Marimo, thank you the 50 stars. Thank you mfana wangu. Thank you the 50 stars. Naso waya ukavura msangana pana mnangambo kanda masters na yako. Katimbo mfana wa Zimbabwe tuende ikapindi. The mobile subscriber you've dialed is not reachable. Please try again. Network dzekuZimbabwe dzinongobowa uso. The mobile subscriber you've dialed is not reachable. Yes, kupinda hii. Guys, regai chitoke kupesera tikaona isingapindi to trial dzavatete vacho. Hasekai bwera zviri sese. Hands load shedding na 8. Hey, sorry, you sorry. Kikuta savanhu tifani. Unakutadza kuna mapirisi achindoonekwa. Iyo sleep over. The subscriber you have dialed is not available at present. Zvanga ichi-ringa 1 network chete. Guys, network ichite
Grace Makusha, thank you, 50 stars. The subscriber you have dialed is not available. Right, mira try dzana sekuru tungotukwana na sekuru vanatuka kana sekuru uyanga chatitra easy ushu kutaura naye uyanga chatitra easy kutaura naye ushu nekuti munhu wepano. Alright, right. Itinde kuna sekuru avatu. Muna tinopinda here 26371 389 1787. Right. Okay, today. Thank you for 100 stars, Ndina Kanda. Hello, Makadi. Hello, Sekuru Makadi Jane. Hello, Murukuninzwa here. Makadi. Hello, Murukuninzwa. Hello. Murukuninzwa here. Sekuru. Ndikati kutodliwa airtime tifonezvi. Zvanga yangopinda zvakanaka wani. Makadi. Oh, tiripo aiwa makundinzwa zvakanaka manje. Sekuru hamundizivi. Ndoitwa SIS MELLY diaries ndikufunda ndiri kuSouth Africa. Okay. Sekuru tauya nerunyararo. Kwamutatoya kopotera. Sekuru. Tikati rega tinde kunana sekuru vedu totaura nawo yanzvadzi dzedu zveko vakagotira chirani. Sekuru muzukuru wenyu wovorera here Botswana vedu we. Zvino zvakuomesera kavanhu vakatakura vakachengeta muzukuru wenyu kuBotswana. Chinoita vana baba vacho vantu vakamita takaisana kutungamirira nayo vana baba vacho vakamisa. Vana baba vacho vari kuti vana sekuru ndo vari kuomesa zvinhu. Saka tatati kuti at least kana muchiti anovigwa kuBotswana ka musunungure muridzi wepala akachengeta bhodhi iyi. Anomaona kuti vekuBotswana vanga vatanogona kukwidzai moinda mongochengeta muzukuru wenyu ikoko muri 1 modzoka iyi. Ichiwana indiri sekuru vake hanzoziva mai vake saka ndingagokurira vana baba vemwana chiro ndondowa neproblem ngangotaura chokwadi. Vana baba vemwana vari kupi vese? Handi baba vacho vari kunzi vakafa? Baba nyanzikile vakafa vari kumasvingo. Hamuna kuwa namba dzavo here vari kumasvingo? Handina kupiwa namba dzavari kumasvingo. Chindipaiwo namba dzavari kumasvingo tinzwe kana vakatungamirira tonzwa kuti vanoti kudii tozokufonerai bheki. Kuvateti vese mangavabata? Vatete hatina kuvabata. Totanga nekufonera tete vacho. Ndingandokupe namba dzavo mumabati ndo vane information yeseko. Vatete vacho. Alright. Mugona rikandira paWhatsApp ndambokusenderai message mukatopindura nhasi I think. Message yaona pawakuda ndaipindura wani. Okay, ndiyoyo ndinasina kuzopindura bheki pamapindura because handiri busy. Saka handiti mose mondipa izvozvi kana kuti mozoisa kuapp. Alright, sekuru. Maita basa sekuru. Alright. Pane makakatwana chaiko muri kunzwa guys vakuti refer back kuna baba. Tochidzokera na baba zvaairtime nasino topera chaiko. Atinde kuna baba vacho tuone. Tinde kuna vatete vavo vacho. Auye modu.
Titi vanonzani Shadrack Rovesa indo tita. Tita. Tise ndinyore namba dzavo basi. Handi munonaka kana mafa munenge mazvigunduru manje. Honai zvakuitika unenge wafa iwe. Zvisara kuchinetsa kudai unenge wachigunduru wako kunotonhora. Kelly. Shakira. Handi munomba vadi kutidira doro rangu. Shakira. Doro rangu randazvitengera ndoga naimi kudoro reamarura. Shakira. Vana kuda mbodisimudza kuti ndotora bodoro. Zvakavaomera. Haiti mudai mbodira doro rangu. Dai mbodira risare. Dai mbodira risare. Tobhoka kugara usinga kuchini. At least in my glasses. I don't know if I can get in there. One glass. She needs one glass. Right. Regaiti for Neri. Regaiti for Neri. And I've taken a look at the rango. Anyway, you got to life nas. Then the cheat. Regaiti for Neri at it. Chavo, one which cards is one tower. Utati wakatodzima foni yawo haisi kutombopinda. Yautiti haisi kutopinda guys. Haisi kupinda saka todii manje. Yautiti haisi kutombopinda zvachose. Yautiti iri kutongora haisi kutomboringa kana kutodii iri kutongoramba ka1. Saka toita sei? Right, miraiti foni. Todii guys. Hapana dzisi kupinda namba dzavatete idzi zvachose. Timbotanga iye tatanga itoni yasisa. Sorry, you have insufficient credit to make this call. Insufficient credit kufona 150 yaiswa plus 29 rand yanga irimo plus 50 rand yanga irimo guys. Oh. Zvakaoma. Hatina namba dzabhuti. Hatina namba deta tune namba dzana bhuti taiwana namba dzana baba vacho. Zvino hatina namba dzeSA idzi. Hanzi nitwe all right. Pane error apa The guys. mobile subscriber you dialed is not reachable. Please try later. Guys, ndimene tuita sei apa vana vabatika. Gaiti dzose Botswana motivation tinzo kuti ari kuti okay pane all right dzauya namba. Rowesai. Nitwe ndowese wacho.
plus 2 6 3 7 1 5 0 5 6 1 2 2. Right, dzauya namba dzana baba vacho. Let's hope dzinopinda. Five zero five 6 1 2 2. Right. Yeah, muri ine utsinye. The mobile subscriber you've got is not reachable. Please try later. Namba dzana baba dzoramba kupinda. Right. Makadi zvenyu tiripo ndikutaura navari wesai. Right. Ndinodhusira kunoitwa SIS MELLY diaries ne ndiri kufona ndiri kuSouth Africa handiti kuSAPS kupolisi yekuSouth Africa. Hello. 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 Vari wesai muri kundiwa here? Vari wesai? Network. Vari wesai? Network guys, tiri kungofona zve. Network. Tiri kuti vakurudza kuresponda. Havana kukata varipo network. The mobile subscriber you've got is Network. not Varipo. Guys, network iri kunetsa. the mobile subscriber. Network. Uyambopinda 1. Tangoijuma ngopaya. Sitwashabati phone. Vanhu vari kutoramirana. Subscriber you have dialed. Guys, is not vanhu vari available. kutoramirana ava guys. Tete vandiwa pekutanga paya pakati polisi. Vandiwa. Vanhu vari kutoramirana nyaya yechitunha ichi guys. Nyaya yechitunha iri kutonetsa iyi. Vatoziva kutoti tofonirwa nepolisi yekuSouth Africa chete inyaya yechitunha. Vari kutoziva. Guys. Zvakaoma. Ngomba tifoni titaza ndavasunga. Vavhunduka polisi. The mobile subscriber you've got is Havawa yepolisi vakati haakani. Tinotovigirwa chitunha kumbako. Therapy haiti zvinhu ndiri kuSouth Africa namba kadzobuda. the subscriber.
subscriber you have dialed is not available at... Varowesai havachadi kubata nyaya yemwana wavo, havachatodi kuifambira. Havachatodi kuifambira nyaya yemwana wavo varowesai tita. Vatoramba zvachose. Havaramba. Vari kuramurana chitunha. Kemumovha. Kudaira vonga ya havachatodairi vari kuziva nyaya dziri kuitika. Ani mazuva murechidzose ndikikiri motishe nokubotswana. Muri kuona vanhu ava kutoti kuramurana kuri kutoitika guys, amanje takutofila sorry. Saka vemucharva nesepi munhu naini. Pano hazviiti. Hello dear. Ndofunga uri kuzvionera kuti vanhu vari pane makakatanwa zvapakatoi ipapo. Pakaipa zvisingamboiti. Pane makakatanwa hapana wataura sekuru vati vana baba vacho. Baba panangovhunisa kuti polisi havachadi kubata foni. Zvodi nai. Chingovigai. Zvodi. Anoviga ndiani? Pala ndo inongoviga. Mai vake Shadrack mai vake havana foni. Kana uchitotaura nakutofona pa next door. Mai vake. Unotofona pa next door, wotondokumbira uendewo pa foni. Mai vacho nana pa next door musono vakatoti mai vaShadrack vakatorara, vari kurwara kubva musoro vangonzwa izvozvo vanzi miviri iri kungorwadza. Because mai ava it's like neighbor yakazonditaurira. Ikati kukuudza chokwadi, mai vari kurwadziwa zvakanyanya, woshauti vodini munhu akagara pamba pehanzvakadzi. Hanzvakadzi iri kuvaomesera kuti unoenda kupi. Hachina kuroorerwa. Kwaina Sandra iwe pala mukamuviga munomukirwa naye isitakaviga Braid pano kumukirwa kupi? Havambomuki mukirwa kupi kwavanомukirwa? Ko vanhu vanofa vanovigwa nemabhanditi vanomukira mabhanditi. Aiwa. Problem SIS MELLY iri kunetsa ndeyekudaika, ndeyekuti zvokuzoti ekuvigwa nemabhanditi ari pane pasina kana hama. Problem iri kutonetsa yachona ndeyekuti apa hama dziripo dzoraisirana nditi. But kana vasingadi saka mutacheka imimi kupala muchengeta bhodhi zvarini. Achazoita death certificate racho achifambira ndiani na SIS MELLY. Ko death racho nofambirwa here amupuwe here the very same amupuwe imimi pala nditi ndimunoita death here kuhoma face. Paperwork inozoitwa nehama iripo vofambira death racho nani. Asati mutemo wombotsvana wakaoma. Zvakaoma. Saka kana pasina bethi zvine basa yanongogara asina bethi zvavaridi. Guys, nyaya iri kutooma iyi. Nyaya iri kutooma iyi guys. Saka poitwa sei? Network yekubotswana mbopota uchitisawo. Saponzwi naini. Rinai rebasa rei death naima bvunzawo. Nai death rebasa rei nai motishe. Hello SIS MELLY. Death rine basa rei handi chinongoribepa. Nawo iri kwende yekutika death racho nani kusvika rizobuda nditi. Pachazoti poenda ku uyanga asina passport asina chika. Chitupa chacho nani apatorina. Apatorina kana passport kana chitupa. Ende kuzogasa maprocess uchaenda ku Ministry of Health, muchaenda ku immigration yemunombotsvana. Immigration uchanzi bhadharai 1000 akovigwe. Muchanotenga guva, muchaenda ku Zim Embassy. Panotofambiwa. Ndimbangoziva mai mwanake, dai makaziva ka next time musatorei, musabatsirei masimba. Dai makangorigara kumochari iyoyo kuhospital, mangosiyako. Zvakadaro. Dai mangosiya zvakadaro, ndinenge ndaingozoonao zvaikuita nemunhu wake. Nokuti kwenoti vatopinda bhizi apo basi. Izvezvi ndinoti atodaro nhasi pantaura nemasikati akati ini ndatori Norway handichazuti ndoita sei. Saka inini ndatatomudza mapurisa ekuZimbabwe vari kuwa ndakambokonekta 3 ndo vakambosumudza womusoro vakatombofamba vakadini kusvika tizowana wa. Iye zvino ndakavaudza ndikati hapana vanhu vaya makanoona zina nhasi toita sei. Aiwa next time wadzidza chidzidzo newowadzidza listen next time musangobatsira iwe chingosiya zvakadaro. Apa nyaya chichotsvaga iwe ndo kuti pautsvaga namba dziva ningi navaya vari kunzwa kuSouth Africa kuno titaure naivavo. Alright.
haiti sekuru vatoita final handifungi kuti tinechachara badzikwa rasekuru vataura kuti vana baba vacho ndo vane yese ndo vari kuomesa zvinhu saka isi cheti kudi ko zvavaita ivo sekuru posa pangu vasingandipinduri pamataura nawo ndofunga vabva vandisendera namba yatete vaya zvikanzi taurai nouyo munhu ndiye anoziva zvokuita nashadireki vandipindura nhasi posa pangu vasingandipinduri tete havasi kupindurawo vanhu vacho nani ndoshawa kuti asi miwe wepala makanga matorawo bhodhi muchiti pachabuda mari makanga mabatsira basa iri mamubatsira basa iri yesu vazhinji vatongovigwa panopa pasina mari yakambowanda inenge yaburitswa vanhu vachiita macontribution mazimbabweans voviga muno muhama iripo hama zobva achibatsiki zvokwadi taura hako ende siperi zvamatotaura izvi zvokutika kufidza kubatsira mazimbabweans unoona munhu achichema handina kana chiwobatsira ende zvamuri kutaura izvozvoka ndakatoti mari mwezuro ndikati zvatanga ipatine yashadreki iri kunetsa munhu wakutokwanisa takupinda mwedzi wechitu bhodhi iripo ndikati zvatanga paita vamwe mazimbabwe vaida heyope ndikati namba dzomurungidzo fonera naye unoita sokuti uri kudada unoenda muzimbabwe zviri nani vati uri kudada ako bado uchiprotekta basa rako but unenge usingadadi maona bhosi zvinhu zvinozoti at last zvooma saka shamwari dzako idzi polisi yekuzimbabwe vati hadzikwanisi here kubatsira kuti paitwe something vaende kunovhundusira vanhu avauye akatombobatsira musaidi yezvino kwanga ichara hanzi ndiri aiswa kubhodha atotaura zita racho nani paaiswa kure neiko kwachoti pandaiswa kubhodha but chimboita ichitimboona kuti zvimire sei umwe andori palive atondiisira meseji mupurisa achiti ndiri kuona live yaSIS MELLY yenhau iyaiye ndikati atondisira meseji ndikati aripo mupurisa ari kuona live yacho nani hello vampurisa muri sei are you married? I've got my daughters here ampurisa SIS MELLY unotasa kuti unodada mazimbabwe at least zvakangoma nochiti unobatsirawo maona zvakaoma saka iwe chao ndakutokupa task futi chavepo manje you have to go back kamene uchanoita sei utsvage namba dzevafana vari kuno South Africa ndo vatotokwanisa kuti tinhingiriri ticonvince ivavo vavige mukoma wavo SIS MELLY ivo kana varipo palive vanobva kumasvingo kwamavende hanzi ise family nezvinhu zvayo ndokwababa vashadireki kwamavende kusaka naye ndina nekumusha kwangu hamunyari kundinyadzisawo here vanokumusha kwangu kundinyadzisa nekumasvingo chiko nemi ndosaka timbozotsvinyigwa masichingo dzimasvingo yazviita zvakare vanokumasvingo chiko nemi zvimutemo zvamunongokochesa mukore uno wa2023 muri kukochesa zvimutemo zvinangana nebasa rese kukocha zvarambuya nehanda masvingo chiko nemi tochinja seiko zvinhu kumasvingo toita seiko zvinhu zvichinje kumasvingo kunaini kukundwa negokwe takutokundwa negokwe masvingo gokwe yaniwemberi ane kumasvingowo so zakachiko nemi ndemutura munhu wenyuko state haivigishe bva kubotswana kwasira nekusouth africa denge south africa atovigwa izvo zvaitonavigwa next kumabhanditiko aitonokandwa muzigomba ofushigo zvino ibotswana mitemo yakasiyana botswana inyika isinangana imwe hamene kanyika tingati kanyika kakafanana nekakunge kakudubai uko mitemo yacho iye vanhu vezaka ivavo ndihati ndive kwedu kumasvingo here naifaina iye vezaka tichagovarashirani ingori masvingo province yose iyo zaka iyoyo panongozi masvingo simukai naivo vanosimuka nesitosumukawo kwagutuko takangofanana chibharanzi chakatiwandirawo nekumasvingo ushiye kuti zviri kufamba sei vana wezhira isu naivowo vekwamaposa iko vekumelrose kugokwe uko ngavasungunure moyo wavo muzukuru wavo avigwe vekwamaposa vekugokwe vanondotaura ivavo vakanotangira kumasvingo havasi vegokwe ndevekumasvingo originally from masvingo vakatozotama voenda kugokwe maposa chechaendeye kumasvingo ndokwayakatangira kumasvingo kwazimuto uko ndokwayakatangira uko kwagutu kwazimuto uko ndokwavo kukwana madhira ikoko ndo vari kuomesawo musoro kuti kwahana kuroora angasina kuroora plus akatituka kuti tiri varoi saka votongera chitunha here shamwari amene utidzokera kutsvaka namba dzevanin'ina titokonvinza vanin'ina vauye vavige ndokutumirai papo manje SIS MELLY ndokutumirai papo manje regai ndikuchekerei manambers acho chokwadi hama dzevari aiwa ishuwa ndokona maposa vanokona maposa ndivana sekuru vedu zveko ungatiudza izvo isu tiri hama dzacho naiwe isi tiri vaera moyo kaisi tiri vaera hatsi isusu vana vaera moyo vana maposa ndivana sekuru vedu vanokana maposa namadhira namagumbo ava madhira pashi ndivana mbuya vedu
sekuru vedu. Saka tinotozivana paclan chedu apa tinotozivana. Iwe kana usingazivi history yerudzi rwako chega tikudzidzise isu. Andiona. Azisiya izvikwazi mutokumusha kwapolisi. Kelvin ati ndicho chokwadi wani. Ndokumusha kwedu ndokumusha kwangu aniti. Ora chiwo chita zvandakutuma chega timboita pane chimwe. Ora ichiripo. Asvika mutemo yacho yakawandisa kwangoni kwakapfeka bhurugwa chete kumusha trouser. Unozi wakapfeka bhurugwa trouser irori. Wakapfeka bhurugwa uri tabeni. Uri ure. Waita ure. Wapfeka bhurugwa. Riri chinzi bhurugwa rinzi trouser. Kuita sekune unenge uchita sekuti wakapfeka bhurugwa remukati. Handimona. Ukangozora lipstick chete kumusha kwedu kwa ihondo kumasvingo. Ure. Waita tabeni ure. Handimona. Havadi zvese izvozvo. Havadi vane kumasvingo. Havazvidi. Izvozvi ndikaonekwa ndichigara panapa ndichimwa doro irori ndakabata glasi redoro iri. Ndinogarirwa dare kumusha uko. Kunze kanga chimwa doro mukadzi havazvidi. Handimona. Masvingo shota kutokundwa negokwe. Gokwe yatozosvinura panesi masvingo. Hai musadaro manimi. Right. Saka tichizomirira ichazodzoka nyaya inakupera. Tichizomirira kuti hama dzitsvage tichatotsvaga hama idzi todzimbadidzira dzinotora munhu wavo kuitira kuti uyu asare akachengetawo basa rake. Animona basa rake richengetedze. Tinofanira kuti tsvage hama idzi tivataure navo vatakure bhodhi vaende nebhodhi kumusha sezvo vekubotswana vari kuti iva vanokwanisa kukontribhuta mari kuti munhu auye avige kunoku botswana ikoko zvinogona kuti. Saka guys ini handichabata nzima life ndakukata ndobva ndadzoka. Stay tuned. Anzi vakadikwa ndanzi keunuradzadza ndosaka ndichikufarira ndosaka ndichikufarira. Saka musaenda, don't go anywhere guys. Ndikukata ndobva ndadzoka pamvenge. Torai madrinks enyu, torai doro renyu mosununguka. Andika mosununguka guys, topinda pamvenge. Anditi pamvenge panoitwa yose. Saka vana mai Maria Msante anditika vana holy 10 anditika vaya vari holy. Nhasi tozokuona ine Sunday. Nhasi iFriday. Imbomirai free spirit ndi vanhu vari kuyashara dzose dzose pano panotagwa dzemujolo, potagwa dzekuchema, potagwa dzese imvenge. Saka imix wasala. Saka don't go anywhere. Ndingodona ndobva ndadzoka nditika musaenda.